zvavo zvekuti manani working happy nitendedze Mutown zvisati zvitevedzeri. Torarama sei nhaimi? Torarama sei? Kusiri kushana ndekupi apa? Hapana chavako. Ziva ndoji Zimbabwe Vendors Association Kubvira kureva kuti muri vendor kaimi garai pasa ina ndini zvokudzairidzwa garai pasi mai iwo wazimaski uri kuende piwe ndikuenda mudhorobha mukuru apa iyo maski yako inoita here hamusima amudhirobha here mukuru imaski izvi ndakangotenga kubhero uko uri weiwe ndiro Zimbabwe Vendors Association Vendors Association Did transport organizer mkuru. Une organization yakaderera izongoreva kuti uri windi mfana iwe say no to drugs. Kana zvechirungu mkuru. Uya windi, windi gara apa. Iwe windika, windi say no to drugs mfana wangu. Ende makatonzi ma mutodiwe Mutown. Une transport iri organized. Handiri kuzoona. Saka vanhu vamba sei. Get away. Iwe uri we iwe une zizunhu rako replastic iri. Izuve kurayo kuti tiri kutorishaiwa chaiko une zunhu rako iri. Ndiri we kuzimseki. Zimseki? Eh mkuru wangu. Zimseki zvorevei? Zimbabwe sex. Sexy company. Sexy company manje gara pasi nezunhu rako endi ubvise ziplastic rako chabitirigwa nezunhu iroro. Dzafira muziplastic iri uchiita zvesex zvenyu izvozvo. Emuriveni. Trevei sifa. Oh. Eh. Eh, zifa zvoreva kuti zvinhu zvakarongeka. Ndizvozvo eh. Hani mbada yenyu. Ndo takataugwa naJabriz. Imi fambai zvakanaka. Fambai nondimira apo. Ya, right? Iyo uri we iwe. Wangu wamira ipapo uri we iwe. Ndo ZMA imdara. Zimbabwe Military Academy. Aiwa, Zimbabwe Money Changers Association. Money changers. Ndimi vanotapira mfana wangu yelo kutapira ukundogoridhi. Handi kuzoreva kubvira kureva mari. Zviri kuitika ndezvekuti je kune lockdown. Handika imi musadzidza kufamba zvina huno. Handika imi mawindi na mimosa imi. Chiinda ikumba. Handi mazona. Haini zvetsamba ina handiverengi. Vanoverenga tsamba ndakatokufurira uchikoro. Ndandokuona imiti nokumhanya. Saka penya iwe. Dzidza kupenya. Ngatei hapa first. Eh? Ungandipa haro guides asi matisho era. Hapana. Izvi handigasiri mufana wangu zvoreva kuti iwe wakutoinda kuti. Hakana. Kuzandom. Hatingadaro rimwe. Unozviona? Dzidza kupenya. Hwenya. Munhu ngatapira. Munhu ngotapira kupinda Mutown. Hakanaka mbira. Uita basa rako. Uchaverengesha apa dzai. Apa pachaverengesha. Chidzidzo zvaimwe ndaro. Hakuna chinodzoseka zvino. Kasi kana kuda ndokudzosera iwe uno zviona enda uri kujereho. Hakana mudhara wemukati. Uri zviwise? Ruguise. Saka dzidza kuinda. Chinda iwe.